akambodirova zvakare nefeni ikatyoka. Mumwe wangu pandakatanga kusangana naye tsvimbo yaisamira ndikatambura naye tikafamba tikadii. Uze mununa hakuna munhu anogona kushandisa mushongo wokupusisa kupfuura rwechikadzi. Kubasa vanhu vanosarudzwa nevakuru kana kuti nemurume. Murume wangu ndiye ane masimba ekuti uyu ndogona kushanda naye uyu handikwanise kushanda naye. Waimbova mudzimai wangu inini wandakarambana naye akasarudzwa kubasa kuti agoshanda nei. Pakakuisa ruoko mubhurugwa uchakwanisa kumutsanangura here murume wangu kuti ndo zvakaitwa nemukadzi uyu? Hasha TV nyaya sezvadziri. Claim iri kuti no rest unodiwa mudarira mambo Makope nemhosva huru yokushungurudza murume. Izvo zvichaita kuti ramangwana uuraye murume kana kuti iwe ufe nokuti hauzeze kunwa mushonga. Nandaverenga pandozvawakanyoresa. No rest wakanyatsozinzwisisa zvakanyoreswa nomurume wako. Chinyimito chomurume wako. Sumudza ruoko rwako rwerudyi po kuti ni po Alphas. Po Alphas. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Chokwadi chegari pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. No rest. Sumudza ruoko rwako rwerudyi. Ini no rest Mwari. Ini no rest Mwari. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi chogari pasina nhema. Chokwadi chogari pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mai vanoresero vabuda pano vanonyora list oraita zvakanaka. mune mumwe munyari hamusina here. Zvandakuda panapa ndakuda kutaura chokwadi sekureva kwamaitaini kuti muchabvuma muchataura chokwadi pamberi pamambo. Chokwadi chogari pasina nhema. Kushungurudzwa kupi kwauri kuitwa nemudzimai wako paungagona kutaura mukati medare rino vanhu vako? Magariro atoita pamusoro pamusoro echangamire. Inini patinogara nemudzimai mukadzi anondirova, saka nguva zhinji patinonetsana pana nguva yekutaurirana mukadzi anobva atomhanyira kundirova, uye munhu ane hasha dzekuti anongonhonga chero chaanonhonga panguva iyo oshandisa kundirova kana kundipfadza. Saka ndokuno kushungurudzwa kwandisangana nako. Uyezve munhu wekuti anokwanisa kuti mumba anobva kuvharira mumba dziri nguva dzekuti unonge uchifanira kuenda kubasa, pakasatouya vavakidzani kuzobudira kuti muregererei aende kubasa, hautoendi kubasa kwacho panguva iyo. Saka ndokushungurudzwa kwandokusangana nako nemudzimai. Ndiri kukupa mukana wekuti unyatsotsanangura zvawakanyoresa panapa kuti dare rigonyatsombwa chaizvo. Izvi wataura wakatarisana nekushungurudzwa. Panapa watsanangura kuti zvinozogona kuti ramangwana akuuraya kana kuti iye agofa semunhu asingazizi kunwa mushonga. Saka ndoda kuti unyatsowaridza nhau yako yose vanhu vese vavanyatsonga. Right, ndinotenda pamusoro echaka. Zvakaitika kuti ndizosvika pakukwira ndidare nenyaya iyi. Ndakarwara. Saka mushure mekurwara mudzimai akauya. Auya kumba, ndairwara ndaitokundikana kuita zvakawanda kusanganisira kutaura. Saka takagara mumba tine nhau yakanga yaitika masvondo vakanga apfuura kana kuti mazuva akanga apfuura. Ndeyekuti waimbova mudzimai wangu inini wandakarambana naye
akasarudzwa kubasa kuti agoshanda nei. Ini ndinoshanda muofisi. Kushanda uku kwakanzi kubatira nzvimbo vakaenda kumateneti vandinoshanda navo vane basa rino. Saka mudzimai wangu pakutanga haana kuzvitambira. Zvaasina kuzvitambira, ndakaedza kutaura naye kuti inini ndaizomira naye nguva dzese pasina kana kuzodzokera kumashure kune vaya vandaienda akasiyana navo. Saka zvadaro takanzwanana panguva iyoyo. Asi musi wazouya mudzimai akasvika ndichirwara, akandifonera, anoshanda ari murayiridzi kuMuzarabani. Akandifonera kuti ndasvika, ndikati alright, zvawasvika, inini ndiri kurwara, handina kunge ndaenda kubasa. Asi kwaita emergency, ndiri kutoti ndidiwe kubasa pane zvinoda ini. Saka asvika kudaro, ndakabva ndatumira munhu kuti endai munotora madzimai, ndobva vasvika zvakanaka. Vasvika ndobva vatondiperekedza kubasa. Semunhu anga achangosvikawo ndichitorwara, ndikati kubasa handisi kunogarisa. Ndasvika kubasa kuye ndakanosvika ndichinoita zvebasa zviya zviya nevarume vandinoshandira. Saka mudzimai wangu akasvika ndokunopinda muofisi mandinoshandira. Akaona avo vaimbova mudzimai wangu vachishanda vachiita zvekombiyuta. Ndokubva abuda, ini ndaiva panze nevakuru vekubasa. Ndobva auya kwandiri zvikanzi, sei wakazovadzidzisa kombiyuta zviri zvebasa izvozvo? Ndikati no, tinotaura nhau dzedu kumba. Ndaivimbawo kuti nyaya idzi sezvo tanga takambozitaura dzaive dzakanzwika kuti zvebasa taikuva tichiita zvebasa chete. Ndokubva ndagara ndobva ndatoenda kumba. Handina kugarisa kubasa. Pandakambopedza zvekutaura kuti ndienda kumba. Kumba uku ndakaita mazuva 2 ndakarara. Zvakanaka. Vanhu vanogona kukotsira. Inini kana tichiti unyatsowaridza nhau yako, ndiri kuti unyatsotsanangura chaizvo zvinoita kuti vanhu vanyatsoziva kuti mukadzi uyu zvishuwa anogona kukuurayira mangwana. Handitika? Akandiita zvakati. Handisi kuda vana ndokubva ndokuti handisi kuda iwo. Akandiita zvakati poshi, akandiita zvakati piri, akandiita zvakati. Ndakutarisisa zviitiko zvese izvi ndakaona kuti anogona kuvhurana poshi. Iye anoita zvinoti. Ndakutarisisa zvese izvi ndakaona kuti semunhu achimiro chakadai seanogona kuzviuraya. Ndida kuti izvoni kuti pazvinomecha nestatement yako kana ndoba ndakatarisa. Pamusoro mudzimai ndichatsanangura munhu akambomwa mushonga ari mumaoko mako. Tangonetsana zvidiki, akatora mushonga, but mushonga waiva mumba waisawo mushonga unonyanya kuvadza. Pane inoitwa raid yekuuraya zvimutu iyayi. Akatora chigero akachibaya-baya. Saka chinhu chaizoita chichifafaidza, asi mushonga wakabuda akaumwa. Zvakaitika kumashure. Kumashure ikoko akambondirova zvakare nefeni ikatyoka. Gore rakapfuura. Ndikaenda kunana sekuru nekunana mai vanoambira vangu. Ndikataurawo kuti dai manditsurirawo madzimai angu vakwanise kunge vachisiyana nekundirwisa vachishandisa zvinokuvadza. Takagadziriswa nasekuru gore rakapfuura iro. Ndokubva tauya ndokubva tatanga kugara. Aiwa, takagara idu zvanga zvava nani. Asi chiitiko chakazoitika kuti ndizosvika kuya kuno, mudzimai wangu ndakarara ndichibva pagore wandandichitaura, akamuka ndisina kupfeka. Ndokubva ati, iwewe sei wakadzidzisa vaimbova mudzimai wako kuya kompyuta kubasa? Ndokubva ati nhasi ndiri kukuuraya. Akabvapo achiti hanzi ndiri kukuuraya nebanga. Akabvapo. Saka ini semunhu anga achangobva murwere, mwana aiva akarara pakuti iye akamuka. Saka sevanhu tanga tisina kunetsana zvokuti taiti tanga tiri vanhu tanga tanetsana. Ndakangozvitora sedambi. Akabva anotora mira girazi rakati tsemukei, ndobva anoritsemura. Asi paakasimuka akanga ataura zvokuti ndoda kuuraya nebanga. Ndobva atora mira riya. Hameno kuti akaritsemura sei rikatsemuka.
rakaita songepanga ndokuuya ndokusvika kundigari padumbu ndandisina kupfeka hembe ndokutodai kuti nhasi ndinokuuraya. Saka mushure mekudaro ini handina kupikisana naye nokuti ndakazviona kuti aizondifadza. Ndakangomuudza kuti uchafadzisa mwana nokuti mwana anga aiva pedyo achiuya kwandiri. Mwana uyu ndiye muchechera akasvika pakachema achiuya pakati penyu. Right. Saka zvadaro ndakazokwanisa kupukunyuka nekuti ndakandisina kupikisa. Asi girazi iri ndo rakandibaya apa ndokutyoka. Ndichakuratidzai chidimbu chacho chandinacho. Ndechiti uye iropa riripo ipapo ndokutyoka kwarakaita. Ndokutyoka kwarakaita. Ndakwanisa kupukunyuka ipapo ndakabuda ndikabva ndaenda kunoripota nyaya yangu kupolisi. Ndaripota kupolisi ndichitsvaga kubatsirwa. Mapurisa vakanyorawo statement dzangu nezvanga zvaitika. Ndokubva mudzimai akandifonera ndichiri kumapurisa ikoko ndokuti uri kupi, ndikataura chokwadi chekuti ndiri kumapurisa pari zvino. Ndokubva anditi zvauri kubva kumapurisa ikoko ukasvika kumba uchawana kune chitunha ucharipa vabereki vangu. Mumba mako uchawana kune chitunha ucharipa vabereki vangu. Ndokutora meseji ndokuratidza mapurisa. Meseji yacho iri ndinayo ari zvino. Meno kana kuona ndokuratidza mapurisa. Kani RRB yacho? Iripo asi ndasiya mapepa acho. Ndiye ndichida RRB kuti varipoti zvechokwadi wakaisa. Alright mambo. Zvakanaka ko ndazwisisa manje miri wangu wese pfungwa dzangu sedzachakwata ndanyatsowa saturated nezvawabvisana. No rest. Ndichipi chaunopikisa ndisanda kupa nguva yekutsanangura ruzivo. Ndichipi chaunopikisa pane zvataurwa nomurume wako? Ndinopikisa nechekuti akundinekera kuti ndakataura kuti ndautora basa. Kunyepe ndo wani chete chaunopikisa. Alright, zvakanaka. No rest. Uyu po uyu ndiani wako? Murume wangu. Unomulei? Wangu. Sure. Chokwadi. Mbosumuka tu. Ndanokuseva. Mugagadzire pamapendekete so uchiti baba ndinokudai kushupa zvinoba ndinokuita. Baba ndinokudai. Kushupa zvinoba ndinokuita. Kushupa ndinoba ndinokuita. Zvakanaka wakagara. Zvanziwa uri mudzidzisi. Zvino kana zvisa zvataurwa nomurume wako apa zviri zvechokwadi kunze kwechimwe chete chawaramba iwewe chokuti ati uda kutora banga, izvo zvimwe sezviri zvechokwadi izvi uri kudzidzisei? Ndogona kutsanangura. Tsanangura chinyi? Zvakaitika izvi zvinoitika nekuda kwekuti mumwe wangu handinzwisisi. Ini handigari pamba zvekuti ndinomushungurudza mazuva ese. Mumwe wangu pandakatanga kusangana naye chimbo yaisamira. Ndikatambura naye tikafamba tikadii arambwa nemukadzi wake. Ndikatomubatira mameseji mukadzi wacho aitotaura kuti hazvive zvakagadzirisika zvinhu izvi. Ndikati inini ngoma yacho isiri kurira ndipei zvangu ndiite sei ndigadzirise. Zvadaro ndakatanga kugarisana. Tichigarisana ko ndakaramirwa vana nemukadzi wake. Vakati vana ndipei ndiite sei ndichengete hazvina mhaka nekuti mukadzi wacho akati handina chandinowana pakuchengeta vana vako. Vandavatambira vana vayo. Saka nekugara murume wangu uyu chimbo yakumira akabva anditsvagira mumwe mukadzi anga ari mukadzi wemunhu aitoyamwisa aishanda kwasupa. Ndikamubatira mameseji ndikati ko ndizvo zvacho here izvi. Abva azokumbira regerera kanditienda kwanditicha kwaJajuku
abva kumbira regerero akati ndaita sei ndakanganisa handizofa ndakaita sei ndakazviita futi ndobva ndamubatira futi mameseji nemukadzi wake wakarambana naye vachiosendera mameseji kuti good night akati naye murume wangu ika mukadzi uno towaita sei wakasiyana naye chiko chada kuitika zvikanzi mameseji ana zvaaita sei zvaanoziva nguva zhinji paunomubvunza anogona kunyarara achiti nyaya tozoita sei tozotaura asi anozoramba akaita sei akanyarara kana kuti anokupindura rafu inorwadza rafu yakatanga kundipindura kuti tizonetsana pakuti pafengu anga akwidza mukadzi uye mumota vabva vese kugato vari vese vari tu mumota vandatomuti bana Tasha zvinoita here kuti utakure mukadzi wako amborambana naye mumota nezvese zvatakasangana nazvo izvi munhu uyu wakataura wega kuti anoshandisa mushonga ko akaisa mushonga mumota kuti iwewe uvhiringidzike pfungwa udzokere kwaari inini ndinozvitambirawo here zvikanzi mukadzi yei chese chaachada achida help yangu ndinomupa ndikati saka kana chida chimbo futi yandakafiririra kuti ishande mukati meino imba uchamupa futi here nekuti mukadzi wako ndivandati inini kumba kwedu chekwa huna mvura wakaroora asi wakakwanisa kuona mari 600 yekutenga foni wakakwanisa kuona 2300 yekunoskanwa musoro asi inini hauna ubvira wakaita sei hauna kana shungu neni paakandiudza zvashuwa kuti mukadzi uyu ndiri kushanda naye murume wangu ndiane masimba ekuti uyu ndogona kushanda naye uyu handikwanise kushanda naye nekuti ndakatanga ndenda kuna maneja ndikati maneja zvinoitawo here kuti murume wangu ashande nemukadzi uyu wakarambana naye zvikanzi mainini handidi kukunyeperai murume wenyu anoziva chokwadi asi kuti asida kukuita sei asida kukubudirai pachena ndikaita mazuva ndofunga 3 weeks ndisina kubvunza saka pandakazomuperekedza kuofisi ndichiona mukadzi uye ari pakombiyuta ofisi akatodzimwa namaidhola kwaimboshanda chinzi agonekana kutambira varungu ndikati iwo hauka munhu mudzidzisa asa unobvira ukandiudza wakati munhu ari kuita basa rake raudzwa nemamaneja wai makamudzidzisa chirudzii nekuti muofisi mwanenge ari apa mwari apa kwakakuisa roko mubhurugo uchakwanisa kumutsanangura here murume wangu kuti ndozvakwaitwa nemukadzi uyu ndo pakabva hasha dzangu ipapo kuti ini handigare kunokupa ndoti ndikudawo murume iye anenge ari pafoni pake nguva zhinji manheru kana ukatomubata noti ndakaneta apa achiswira nemukadzi uyu muofisi wani. Alright. Vabereki nyaya muri kuinzwa? Ya ngairumbofunga washo. Iwe unonzaniwe? Mazwa rutaurwa neuyu ndiani wako? Uye mudzimai wako. Mudzimai wako. Mazwa arikutaurwa nzinde dzako uyu wakamhangara kuti uya kushupa nemamiriro ari mumba kuti anyatsogarisa zvakanaka saka ndonyaya dzatikuenda dzisamuna ndezi right mukadzi wako ati inini chandisina kuita chete chawataure weibanga handina kutaura ndichakucheka nebangana chakubaya nebanga zvimwe zvese ati zvawatsanangura ndinozvitambira azvitambira saka mhosva yaari kukupa yakonzera kuti abate zvinhu izvozvo yatsanangura unoitambira here? Handiitambiri. Sei muchiramba kuitambira? Handiitambiri nekuti kumabasa tsanangura zvidimbu ngachidimba zvoda mutoroko. Alright. Kubasa vanhu vanosarudzwa nevakuru kana kuti nemurume. Right. Uzvitambire vanhu vanosarudzwa nevarume. Right. Uyu ari kutsanangura kuti izvo iwe wakarwara chirwere chekuti tsvimbo yako yanga isamire ndiri iwewe ndokubva waita sei ndobva warapiswa makarapisana imimi nemukadzi wako kuti makaita hondo yenyu muri vaviri kuti inspector iye ataura kuti ndiye akakurapisa rwendo rwanyu rwakati rwakufamba kumwana uyo akazowanika saka nhasi uno wakunetsana nemudzimai akakugadzira bharo so kuti iwewe uite imba. Uyu mukadzi uyu makasiyana sei uyu wekutanga? Takasiyanawo nezvikonzero. Aikurova futi? Takasiyanawo nezvikonzero. Zvakudii? Aikurova futi? Aita zvechifambi. Aita zvechifambi. Wapaona manje pane nyaya? Aita zvechifambi. Unobvunza kuti akaita sei? Handichatariswo mafambiro ake semunhu wangane mumudzi. Iwewe uchatarisa mafambiro ake nekuti ani mumwe mudzimai ichokwadi, asi
chawakamusiyira wakandikusiyira chifambi icho ndichawakataurira mudzimai ushu kuti unoziva here kuti mukadzi uyu ndanga ndichidanana naye asi ndakamboberekesana naye vana ndamusiyira upfambi. Handiti mupfambi iyoyo ndiye wakugara naye muofisi izvozvo. Uyu anoti kudii nazvo kana achizviona kungoona chete kwete kuti tiri kumupa mhosva kuti kana achitarisa anopatarisa achiti kudii. Iwewe warambira munhu upfambi, pfambi iyoyo yaakufamba zvaine chicherwa yaenda iye zvedzoka zvakare yakuti ugere apa uri muofisi iye agere apa ari muofisi ari kutaura kuti uri manager uri chii ndiri mabharani amabharani vanava varida kugadzirwa zvakati marisitsi aya avanhu vakatarisa unozviona sei? ndine chikumbiro ipapo chekuti kubasa ndodii pakadaro. Aiwa wobvunzisisu kuti udii ndati iwewo maonero ako nokuti ndo pari kubva honye kukanganisana kwenyu kwamuri kuita kuti ipapo pakakuzvarira moto mira haugona kupataura uchiti nimuntu asi kuti pakakuzvarira moto wakazvarwa nebasa kubasa wazvinzi wokuti wakakusanganisa nemunhu wakarambana naye nenyaya yechipfambi kuti ipfambi mukadzi yeyo zvakare ndowavakushanda naye iwewe wakamurambira chipfambi kubasa havazvizivi kana vachizviziva asi vana maonero avanoita nokuti pfambi iyi ine maattractira inoita varume. Ko imimi makambozivana kare kana uyo achizvitarisa imi makatombozivana kare anezvitora sei uyo waunenge ugere naye ndipane hasha dzeruku. Saka iwewe wakazvarirwa mhosva kubasa ipapo pakakanganisika kuti makatarisana kubasa wazvinzwisisa ndokwakukupa iwewe mhosva iuyu ndakudzokera kune iwewe nzimai iwewe chandaona makurukurira wakurukura zvako zviri zvakanaka. Uyu unomboteererawo here zvaanotaura murume nekuti makurukurira awaita andiratidza kuti kuteerera unoteerera asi simba rawinaro iwewe pamachallenges mukati memba yenyu uyu ari pasi pako kwete waramba right. Tiri kudzokera pekuti iwewe murume ari kuchema kuti mukadzi anendirova munhu wechirume kuti paakatakura mukadzi wenemota kuzoti ndizokubata feni anga andidziva kudai ndikatisawa kundizipira kutakura munhu wakanambana naye remota ndopaakazondisiya ndekekutanga. Kechipiri ukamurova zvakare chii changa chaitika? Kechipiri ndokakudzidzisa mukadzi wakanambana naye kukombiyuta akatondibata apo akatondibata zvine simba apa ndipanga ndineka kadhirasi kaka ndikatozvichekochi mumaoko andakanakumara nako ndikatokakanda uye ndinakatoita ropa rakabva apa. Handiti uri kuona zvazviri kuita maimba yenyu makaroorana? Nakana changabvisa kana kudhora zvavo. Iwewe kana chitarisa tiri mukati medare rinei wakangobva wakumba kwenyu wakauya kuzogara newe ndirika zvakafanana nefambi yabva kumbawo yasanganwa naye yatorwa yaenda kunoiswa kunoti vabereki vako havazvizivi ndiri chifambi pamutemo kutonga kwamadzimambo kana kwamajezeri unonzi iwewe uri fambi ndirika kurwisana kwako kwawaiita nemurume wako uchirwisana naye uyu uchiti murume wangu iwe uri kuvavarira kuvakaimba ndirika asi imba yenyu muri kuvavarira kuipasa. Mudzimai wenyu munotomuda kumba kuuraramisa? Ndine urombo kubva paitika nyaya iyoyi yekuda kundiuraya rudo rwakabva ratopera. Asi ngati munomuda here? Handichamudi. Handichamudi. Unomuda mukadzi? Handichamudi. Uri kuona manje uri kubva
ndibvunze uri kumuda here wamboti here apa wazopinduka watauchamuda zvinhu zvingari zvawataura tipe chaicho chaicho tipa zvikonzero ndezvekuti tikaramba tiri tese achakwanisa kutorana vamini ndikutaura zvekukaza mutambo ndakubvunzai mubvunzo wekuti uyo mukadzi nomukati mukadzi wavo muno kudara kwamambaro rambanisoa ndotokuudzira kuti muwake dzibazvo kuuya kumutengera samanisi kumutengera kuti muri kuda mudzimai wenyu muri kugadziriswa pane zvekuinetsa handizvo kwete kuti muri kutengera samoni kuuya kumuramba nekuti dai maida kumuramba mwadai musina kutombotenga samoni rokuuya kuno kuda kumama ende wezve ndanzwa amainini wangu vachindiudza kuti makabva nemukadzi kuseminari mumota 1 tichi komukadzi uyu ndikazikutaura namaini kuti akakushandisa anoshandisa mushonga ende kuti makaudzwa kuti mukadzi anoshandisa mushonga pamwe akatoshandisa mushonga kutoti muone mukadzi wenyu mumuseme muone sechinhu zvisina basa makabatira mameseji emukadzi kuti toti good night saka zvakuona makuda mukadzi wavo akamboramba achitaura chihure tamakabata tamakaona ndiwa makuda uya muchamuda chikonzero chakuda achitaura kuti munhu akanga akutoita ngachadura uyezve kubva ipapo tinotomutya zvisingaiti takagara tese kana kuti tirare tese saka zvakakosha kuti taure kuti andichakakwanisa ndoza kune maprotection munoprotectwa kuuya kudare kwamaita kutsvaka kuti muprotectwe upenyu hwenyu nekuti dai maa musingachamuti mungada musina kuno kudare asi kuuya kudare kutsvaka kuti muumbiridzwe mbaini imi mutsvagwo zvamane kuti mukaenda kupolisi munopiwa protection inokuprotectai kunzi amai avo asi toda kuona muchiti mukanetsana munobata papakora kana kuti munodi munhu zvikangoitika uyai muripoti tovasunga tonovavharira handiti saka chido chamamwinacho nepfungwa dzamaukurisira muno ndine urongoti ndinodararirapaniswa ndinogadzisa mukati mesamoni redu vamuzuka mune shoko rokuramba rekuti havachada mukadzira urikuona zvazviri kuita mani ishoko rawavamba muno shoko rawavamba muno muri kuti hauchada mukadzi iroro musamuno mavo vabvunzi vakubvunza zvakanaka kuti mukadzi uyu unomudaira chiri kuyoka mhinduro yavani watuni ndatachamu wataura wabvunza kuti mukadzi unomudaira watiwo mukadzi mhinduro yekutanga ameno vedare isisati manikidze munhu zvematauriro ari kuita orit zvakanaka muda kutaura kuti kudise pamusoro davira kudzwa kare inini pfungwa dzangu nemaonero angu tiri kubvunza kuti pane shoko ratinoda kubvunza kuti papindurwa neuyo achibvunzwa nemuchuchisi achiti izvo iuyo ndiani wako ati mukadzi wangu uri kumuda here mukadzi ati kudii kechipiri ndakumubvunza here ndepaati chii zvakanaka weyo kumutariswa vakarambana naye ndiani kuita mweya yekuti uyu ari kutambuka chiteera uzvikapo zviitika mukati meupenyu vachenjeri vakomana vamazuva ano ndivo vari kuti shit happens handi wambozina kuti in life shit happens izvo zvinoitika izvozvo pane mubvunzo wawambobvunzwa ugere apo uchingogara uchitaura nhamo yako uchibvunzwa navamwe mambo vakuti mwana uyu
mudzi wako here ukati hongu handiti ukabvunzwa iwewe kunzi wane makore mangani nomudzimai waburitsa makore mangani isusu takatanga kufambidzana ndati waburitsa makore mangani inini handina kunge ndirini ndabvunzwa mubvunzo wabvunzwa ambuya vangu vati kudii vati 5 years samunofana pozvakarambo yako ri kutsanangura kuti mwana wangu wawagara naye kwemakore mangani 5 handiti ndikakubvunza kuti po zvanyoreswa nambuya wako apa wakazinzwa here ukati hongu kuda kuti wewe wakagara makore 5 uine mudzimai uyu asi mwana ari apa uyu watanga tichiona apa mucheche wakutsanangura akazokununura wakuda kuchekwa ndiye akakununura wati wewe ane mwedzi 10 andizvo